Thank you, Jesus. Invite people, share our page, like our page. We are about to enter into the way ministering of the words. Invite people, like our page, share. Mwari ari kuda kuropafadza mumwe munhu masikati ano at our youth conference. This is Pastor Chitsare. Get ready, get ready, get ready. Get ready, get ready. Invite more people. Tell them the pastor is online. Tell them the pastor is online. Tell them the pastor is online. Kubati Mwari atiropafadze masikati ano pane shoko romumwe munhu. Pane shoko romumwe munhu. Yesu anokuita zvakanaka. Masikati agadzirirwa mumwe munhu. Mune simba muropa raJesu. Mune simba muropa raJesu. Mune simba muropa raJesu. Mune simba muropa raJesu. Nyasha dzinoshamisa. I want you to take time to worship. Mbonamata Mwari wako usati wanzwa shoko. Mbomunamata. Ucreate atmosphere inoita kuti Mwari akubate. Masikati ano kune munhu ari kuzoporeswa. Masikati ano kune munhu ari kuzosunungurwa. Masikati ano pane munhu ari kuitirwa nyasha dzinoshamisa. Masikati ano kune munhu ane mweya wetsvina uri kuzodzingwa. Hakuna dhimoni rinoramba rakakubata. Let my people go. Oh God. Nevanhu vari kuzoitirwa zvakashamisa naMwari. Handimutyire Mwari wangu. Agara achizviita ende anozvigona. Distance is not a barrier. Zvisinei nekwauri ikoko. I am in Zimbabwe and you are in Mozambique. But distance is not a barrier. Mwari ari kuzobata vanhu, Mwari ari kuzoporesa vanhu. Service yamasikati ano kune deliverance iri kuzoitika masikati ano. Kune zvinoshamisa zviri kuzoitika masikati ano. Vane nzeve dzisinganzwi vari kuzonzwa. Vane zvirwere zvinoramba kurapika zviri kuzorapika nhasi. Nezita raJesu. Nekuti Mwari wedu anoshamisa. Nekuti Mwari wedu anoshamisa. Nekuti Mwari wedu anoshamisa. Zvikuru zvaMwari zvaanoburutsa. The Bible says he's able to do exceedingly abundantly above everything that we might imagine or think of. Zvausingafungidziri ndo zvinoitwa naMwari, zvisina kumbonzwika nenzeve, zvisina kumboonekwa namaziso, ndo zvichaitwa naMwari masikati ano. I want you to take out your Bible. Tora Bible rako, tora notebook yako. Nenge tichiparidza Mwari achitaura newe. Zvimwe uchinyora pasi, zvimwe zvichinyorwa mumwoyo mako.
asi ndoda kukuvimbisa kuti service ino haipere uri zvauri. Share page rino, like, invite many people. Vauye to our conference. Oh God. La payande shekapa. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord, for your grace. Ya tabashande. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. There is none like you. There is none like you. There is none like you. None like you. Yes, I can see you. Albetoira. May God bless you, my brother. I'm seeing Elias. May God bless you, my brother. Nyasha zamwari ngazikuitire zvakanaka for coming in, for tuning into this broadcast. I'm seeing you, Susi George. Mwari ngakuropafadze. Mwari ngakukomborere. Mwari ngakuitire zvakanaka. DG, I'm seeing you. Oh, I love the presence of God. I love the presence of God. Oh, oh, Makanaka Jesu. Lift up your hands. Simudza ruoko rwako. Makanaka Jesu. Simudza ruoko rwako chiti. Makanaka Jesu. Simudza rwako chiti. Makanaka Simudza. Simudza rwako chiti. Makanaka Jesu. Oh, namata taakupinda mushoko, namata taakupinda mushoko, namata taakupinda mushoko. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Now, maskati ano ndoda kukugamuchirai imi mese muri pa online. Ndinotenda vakuru vatungamiriri, our president wechechi yedu in Mozambique, FM in Mozambique, and the leadership yese kundipa mukana uno kuti ndive mumwe wavashumiri. Zita rangu ndinoitwa Pastor David Chitrare, Apostolic Faith Mission in Zimbabwe, the national youth leader of the church. Chiremekedza weshe ari online and the leadership of the church. Ngatipinde mushoko raMwari without wasting much of our time. Tinzwe kutaura kwa Mwari kuti Mwari vanodei masikati ano. Ndine shoko randapiwa na Jehovah. Zvandiri kutenda kuti Mwari anoitira zvakanaka. Let's turn our Bibles to the book of Genesis chapter 15 verse number 13 and 14. Genesis chapter 15 verse number 13 and 14. Then he said to Abraham, know certainly that your descendants will be strangers in the land that is not theirs, and will serve them, and they will afflict them for 400 years. And also the nation whom they serve I will judge. Afterward they shall come out with great
possession. They shall come out with great possession. Let's go to our theme scripture of the conference, Exodus chapter 5, verse number 1. Afterwards, Moses and Aaron went in and told Pharaoh, "Thus says the Lord God of Israel, let my people go, that they may hold a feast to me in the wilderness." Theme of our conference, inoti let my people go. Kana kuti regedza vanhu vangu vaende. Let my people go. Regedza vanhu vangu vaende. Bhuku yandaverenga kubhuku ya Genesis, ndiye Mwari achitaura na Abraham. Mwari anotaura mazwi echiprofita ezvaizoitika kuvana vaizoberekwa na Abraham rimwe ramakore. Vanoti Abraham, vana vako vachava varanda mune imwe nyika. Vachaenda panyika isiri yavo. Vachandogara vari nhapwa munyika isiri yavo. Ende kugara kwavachaita zvichatora makore anosvika 400 years. Meaning God anga atoona zvichaitika rimwe ramakore mwana wacho asati aberekwa. Rega ndigare ndakutaurira kuti zvauri kurarama nhasi, Mwari akagara azviziva. Hauna accident yeupenyu, hauna chaunosangana nacho nhasi muupenyu chisina kuzivikanwa naMwari. Our God is omniscient. Our God is all knowing. Mwari wedu anoziva zvese. Saka hauna situation yaunosangana nayo yaunoti Mwari haazivi. Ndine munhu akanditeerera nhasi ane masituations aari kusangana nawo. Dzimwe nguva masituations yawo hasi kukuitira zvakanaka. But rega ndikutaurire kuti hakuna chauri kusangana nacho chisingazivikanwi naMwari. And hakuna nhamo yakauya kuupenyu hwako isina kupuwa expiring date naMwari. Mwari anga atoseta an expiring date yenhamo yevana vaIsraeri ivo vasati vaberekwa, vasati vatosangana nazvo. Ndokutaura naAbraham, their forefather, akati vana vako vachanetseka, but not for the whole life, but for only 400 years. Vachagara munyika youtapwa for 400 years. Abraham ndokuzobereka Isaac. Isaac ndokubereka Jacob. Jacob ndiye anonzi Israel. Kureva kuti Israel muzukuru waAbraham. Israel haana kutomboona Abraham, but Abraham ndiye akaona Israel kuburikidza nokutaura kwaMwari. Ndiri kunzika here zvakanaka. Mwari achitaura naAbraham ari kumutaurira kuti une vana vauchazobereka, asi haana kumuudza time. Asi kune vana vako vachabva kwauri, vachapinda munyika youranda for 400 years. Isaac achiberekwa, shoko raMwari ndokuita sokuti harina zvarakataura. Isaac achiberekwa ndokubereka Jacob. Jacob aberekwa anozonzi naMwari unonzi Israel, hauchanzi Jacob. Israel achiberekwa anobereka mukomana anonzi Joseph. Joseph ndiye akatanga kufambisa mission yebasa raMwari rokuti vanhu vaende kuutapwa hwakataurwa naMwari we400 years. Joseph anorota hope achitonga, ndokubva atengeswa ndokundogara muEgypt. Ari kuEgypt anodedza baba vake vanonzi Jacob kana kuti Israel. Ndokuti chiuyai mugare kuno, ndawana nzvimbo nokuti ikoko kwamuri kune nzara. Nyamba pavari kuuya imisheni yaMwari yakataurwa kuna Abraham kubhuku yaGenesis, ichinzi vana vako vane nyika yavachapinda mairi. Ndinari kundinzwa here? Misheni yaMwari yaakuzadziswa ndokupinda Israel munyika yeEgypt achivinga mwana wake anonzi Joseph. Ndokugara zvakanaka muEgypt panzvimbo yainzi Goshen.
vakagara zvakanaka, havana nhamo yavanga vainayo, havana utapwa hwavaiona, havana kuziva kuti kune chiprofita chakataurwa kuna baba Abrahamu chekuti kune 400 years dzokunetseka. Bhaibheri rinobva rati zvino Faro waiziva Joseph wakafa, ndokuuya mumwe Faro wanga asingazive Joseph. Ndopakatanga utapwa hwevana vaIsraeri. Ndokugarwa meeting naFaro mambo wakanga asina kuziva Joseph. Ndokutanga kutaura kuti vanhu ava vari kuwanda pakati pedu. If you read the book of Exodus chapter 1, 2 and 3, vanhu ava vari kuwanda pakati pedu. Toita sei navo kuti vasawanda? Zvikanzi ngativatape, ngativaite varanda. Ndopakatangira nhamo yevana vaIsraeri vari muEgypt. 400 years ndokutanga kungenga makore, ndokutanga kuraramwa. But makore aya ndinofara kuti akataurwa kuti anopera. Rega ndikutaurire kuti nhamo yauinayo inopera, chirwere chauinacho chinopera, kushayiwa mari kwauri kuita kunopera, kusava neimba yako, kuroja kwauri kuita kunopera, kusarorwa kwauinako kunopera, kuchoboka kunokutevera kunopera. Hakuna nhamo isingapere. And the season yatauya kwairi nhasi, tauya mu season iri kunzi let my people go. Kureva kuti tauya mu season yekuti nhamo inokutera ngaipere nezita raJesu. Kana uchindinzwa ndiitire ameni. Tauya paservice yekuti matambudziko nehasha dzaSatani zvinokutevera nezvinokunetsa zvakufanira kuti zvichipera muzita raJesu. Amen. Hakuna chakakutera chisina kutarirwa day rokuti chichi expire. Saka now Israel yamu Egypt, yagara mu Egypt, yakunetswa nama Egyptians, yakunetswa nemweya we Egypt, ichishandiswa isina mari yainotambira, ichishandiswa isina chayo chinobatika, vachigara munyika iyi sevaranda, senhapwa. Ndokuchema kuna Jehovah. I am happy. Bhaibheri rinoti vakachema kuna Jehovah. Jehovah akati kuchema kwevana vaIsraeri kwasvika pandiri. Temi yakutaurwa naMwari. Kune mwanakomana anga aberekwa, the deliverer waIsraeri, zita rake achinzi Moses. Rega nditaure nditi nhamo imwe neimwe inouya mulife yako ine mushumiri anosimudzwa naMwari. Hello? Dambudziko rega rega rinouya mulife yako rine mushumiri anomutswa naMwari. Israeri yaita nzara, Jacob aita nzara, kunomutswa mushumiri anonzi Joseph, anonogara muEgypt kuti Israeri auya azogara asabatwa nenzara. Israeri yanetswa naFaro. Mwari haarambe achishandisa Joseph, anomutsa murume anonzi Moses kuti aburitse vanhu muEgypt. Mushumiri mumwe nemumwe ane assignment yake. So vashumiri, they don't compete but they complement. Mumwe nemumwe mushumiri ane basa raakadedzerwa naMwari. Moses akaburitsa vanhu muEgypt, asi iye achavasvitsa kuKenani. Mwari achamutsa mumwe mushumiri anonzi Joshua kuti apinze vanhu muKenani nokugadzika vanhu nhaka yavo muKenani. Joshua akapedza basa rake, handiye acharamba achishumira. Kuchamuka vana Gideon, kuchamuka mamwe majudges. NdiMwari anopa vashumiri zvekuita. So as I am standing here preaching to you, I have an assignment. Ndine basa randapiwa naMwari rokuti ndiite. Kana ndapedza, mumwe mushumiri anouya achipfuura mberi neassignment iyo. But ndisati ndapedza kuparidza, andipedze ndisina kuita Mwari zvaandituma kuti Mwari akuitire. So Moses achiberekwa, anotanga kunzwa maari kuti mune nyaya dzedeliverance dzakapiwa naJehovah dzokuti vanhu vabude muEgypt. Ndopanzine shoko raMwari. Mwari anotuma Moses naAroni kufesana nomukomana
kana kuti namambo anonzi Faro. Faro ari kufeswa isystem yakabata ma-Israelites isingade kuti vashande vachiitawo mari. Isystem yakabata ma-Israelites isingade kuti vawande. Haidi multiplication, haidi increase, haidi kuti vabudirire, haidi kuti vave nesimba. Ndiri kunzwika here zvakanaka. So system ye Egypt number 1 yaishandisa vanhu vasina chavanotambira, vasina chavanowana, vaishandira pasina. System ye Egypt yanga isingade kuona vanhu vachiwanda. Maskati ano I break that system. Aide kuti church ive nema numbers. Aide kuti church ikure. Aide kuona church ya Jehovah ichisimuka. Aide kuona vanonamata vachibudirira. That's the Egyptian system. Inoda kukushandisa usina chaunowana. Kubvira rini uchishanda but hauna chauri kubata. That's the system ye Egypt. Mweya wa Faro wokushandisa munhu achishandira pasina. System ye Egypt inokubvumidza kuroorwa. System ye Egypt haikubvumidze kuenjoya marriage yacho. System ye Egypt inokubvumidza kushanda. System ye Egypt haikubvumidze kuwana maresults echauri kushandira. System ye Egypt inokubvumidza kubata mari but haikubvumidze kuenjoya mari yacho. Ndine vanhu vakanditeerera right now ari kushanda but chabuda hapana. Ndine vanhu vakanditeerera right now akaroorwa but hasi kuenjoya marriage yacho. Mumarriage macho hamumutenderi kuti ave fruitful, hamumutenderi kuti ave nezvinobatika, hamumutenderi kuti ave nemwana. But maskati ano we have come with the gospel rekuti let my people go and enjoy the blessing of the Lord. System ye Egypt haikubvumidze kuti unzwe kuti wakakomborerwa. Israel rudzi rwaMwari, Israel iri kushandiswa nevasina Mwari. So Israel iri muEgypt yakatanga kunetswa. Ma-Israelites akatanga kuchema. But ndinofara kuti Mwari anouya kuna Moses oti ndanzwa kuchema kwevana vangu. Masikati ano ndauya kuzokutaurira kuti Mwari uya anzwa kuchema kwako. Zvawakachema, enough is enough. Zvawakachema zvakwana. Pawakachema Mwari ari kuti ndanzwa. Tinoshumira Mwari anonzwa kuchema kwevana vake. Masikati ano hatidi Mwari asingapindure minamato. Tinoda Mwari anonzwa vanhu vake kana vachinge vachema. Hatina Mwari anonyarara kana vakadaidzwa nezita rake vachinge vachema kwaari. Iye anoti vanodaidzwa nezita rangu kana vakazvininipisa vakachema kwandiri ndichavanzwa. Masikati ano Mwari ari kuti ndanzwa kuchema kwako. Wanzwikwa naJehovha. Ende kana wanzwikwa naJehovha zvakasiyana nokunzwikwa nemunhu. Munhu akanzwa nyaya dzako anofamba nadzo achiita makuhwa, anofamba nadzo achiseka. But ukanzwika naJehovha zvako zvinotanga kufamba. Masikati anoiti Jehovha ndinzwe, rerekerai nzeve yenyu kwandiri, regai kusapindura minamato yangu, vavengi vangu ngavaparare. Jehovha dairai pandinotaura. Hatina Mwari anoramba akanyarara varume. Ndiri kunzwika hereni? Kana ndine youth isati yaroorwa, gore rako rokusarorwa raexpire nhasi. I declare today you are going to be married. Unorooreka iwe. Kana ndine youth isiri kuwana mabasa, ndauya kuzokutaurira uri muMozambique iyoyo. Kune kampani yakukutsvaga
iri kuzarura an opportunity for you. Denga ramwari wangu rinoropafadza. Ndosaka uchinzwa achiti ndinosimudza marombe kubva muguruva ndichagadzika namachinda. Ndinoda Mwari anosimudza marombe. Ndina marombe ere ari pano. Marombe ari pano ese ndimi macandidates ekusimudzwa naMwari, nokuti Mwari anosimudza marombe. Kana uchitova muguruva, you are the right candidate. Yagadzirirwa naMwari kuti usimudzwe. Vachiti usimuke unopasimuka nezita raJesu. Ayabo. Mwari anorangarira. Mwari anotena matables. Matthias Meragaiba kati anotena matables. Basikati ano matables ari kutena. Nganga dzakabata zita rako tauya kuzozitaurira kuti ndatumwa naJehovah. The anointing which was upon Moses is also upon me, to take you out of bondage. Uri kubuda muuranda. Uri kubuda mune zvese zvakakusunga. Uri kubuda mune zvinokuchemedza. So Moses anotumwa kufesa system yakakushandisa pasina chabuda. Moses anotumwa kufesa system yakakushandisa for a long time. 400 years Israel achichema. But thank God kuti Mwari kana akuda kubudisa vanhu vake anoshandisa vanhu. Uri kuzviona here kuti zviri kuitwa naMwari pano? Israel yachema kuna Mwari, but Mwari ari kuisa deliverance yavo mumunhu. Wese asingatendi muna pastor, wese asingatendi muvaranda vaMwari, ndauya kuzokutaurira nhasi kuti deliverance yari kuchemera kuna Mwari yakaiswa muna Moses wenguva yako. Ameno kana wandinzwa. Achema ndi Israel. Haana kuchema kuna Moses, achema kuna Mwari. But Mwari akuda kupindura Israel. Haana kuuya kuna Israel direct, akaenda kuna Moses munhu waakadana. Ukasatenda mune vakadamwa naMwari, unofa usina mhinduro yako. Ukasatenda muvaranda vaMwari, Bible rinoti believe in his prophets and you shall prosper. Kana wakuda kubudirira, wakuda zvinhu zvako, wakuda kugamuchira nyasha dzauri kuchemera kuna Jehovah, dzakaiswa muna Moses wenguva yako, dzakaiswa muna pastor wenguva yako. Pastor wenguva yako ndiye atakudzwa deliverance yako. Hana ndiye anonamata kuna Mwari ochema kuti Mwari ndipei mwana, andina mwana. But Mwari akuda kupa Hana mwana, anotaudza Eri mupirisita munhu waakagadza. Eri oti kuna Hana, chienda Mwari akuitira. Kureva kuti Hana akanamata, Eri akasariliza shoko, equation yemiracle haibude zvakanaka. Mwari anotomirira muranda wake waakadedza kuti adhinde mapepa emiracle yako panyika ino. As I am preaching, tenda shoko randiri kuparidza kuti muranda waMwari zvaasimuka kuparidza ndakubuda munhamo yangu. Ndosaka vachinzwa pavanoyambuka Jorodhani vachibva kuEgypt, vaina Joshua. Joshua anovataura kuti mukaona vapirisita vatakura areka. Areka ndo yataura presence yaMwari, but presence yaMwari yaida kutakurwa navanhu vanonzi vapirisita vakadedzwa naMwari. Kana cheche kwaIsraeri ikasatenda vapirisita vakatakura areka, inoramba iri paJorodhani isingagone kuyambuka. But ikatenda kuvapirisita vatakura areka kuti vakaenda mberi kwedu tinoyambuka, vanoyambuka. Saka anovati mukaona vanhu vakadedzwa naMwari, vatakura presence yaMwari, vakatsika mvura, chiregai kuramba makagara pasi, tangai kufamba muchiyambuka as long vanhu vana Mwari vakatsika mvura yacho. Takatosiyana nokuti Mwari ane vanhu vaakaisa zvinhu zvake. I want you to listen to me very careful. If you want your deliverance to happen, tenda muvaranda vaMwari. Tanetseka navanhu vanochema kuna Mwari but vasingatendi PO box inosvikira miracle yavo, vasingatendi the address inosvikira miracle yako. Address inosvikira miracle yako inonzi muranda waMwari, Mozisi wenguva yako. My God, my God.
Moses ndiye ari kunzi naMwari, ndanzwa kuchema kwavanhu vangu. Mwari haana kuenda kuvanhu vacho direct. Vanhu vachema kuna Mwari, but Mwari ari kuenda kuna Moses. Ndauya nhasi kuti ndizomeka sure kuti unopa Buda chete. Une chawanga uchinamatira. Conference ino ndokubva yagadzirwa. Zvika ichitsvare, Mere, Gangata, uyai muparidze, tatumwa nemiracle yako. As I am preaching, ndakaloda miracle yomumwe munhu asina mwana anoita mwana. If you believe me, shout a better amen. Anga achichema anonyaradzwa. Anga ari pauranda anobuda muuranda. Mozambique ngaindinzwe. Kana wapiwa Moses, wapiwa mufundisi. Mufundisi atakura matickets endege dzaunofanira kukwira. You are going to be connected internationally. Uchapiwa mabusiness miri kwemakungwa kunyika dziri kunze, but business rako rakatakurwa mumuranda waMwari. Anofanira kungotaura chete shoko raunotenda iwewe kuti kana ataura zvangu zvaita. And if you believe right now, kana uchitenda izvi, ndino declare nhamo yako ngaipere izvi. Mukadzi aibuda ropa, anonzwa Jesu achipfuura, ndobva atenda kuti ndikabata mpendero yenguo yemunhu uyo. Jesu was 100% human and 100% God. Akaona munhu, mukadzi haana kuona Mwari, akaona munhu, akatakura Mwari. Body ya Jesu yanga yakatakura presence ya Mwari. Ndokubva ati ndikabata mpendero yenguo yemunhu uyo. Kwete vanhu avo, but kune munhu anofamba naMwari, ndinoporeswa. Kana watenda kuna anofamba nedenga racho, anofamba naMwari, nhamo yako inopera. Kana uchindinzwa ndiitire amen. Kana uchindinzwa type better amen. Kana watenda mumunhu naMwari, you are coming out tonight. The devil is letting you go. Hauna chinoramba, you are going. I am telling you, uchabuda uchava an influential person munharaunda yaunogara. Ndinokupa anointing yekuita zvinoshamisa in the name of Jesus. So Moses ndiye ari kupiwa anointing, ndiye ari kupiwa power ye deliverance. God is raising Moses to deliver his people. Vanhu vatumirwa Moses. Ndokubva Moses one day anowana muHebheru nemuHebheru vachirwa, all the Hebrew people fighting. And Moses ndokuvabvunza zvikanzi, ko muri kurwirei pachenyu? Moses achiparidza vhangeri repeace kwavari, havana kutenda. Nyamba Moses ari kutovaudza, ndakavinga peace, ndakavinga deliverance, ndakavinga your salvation, ndakavinga kugara kwenyu zvakanaka, fight ngaipere pakati penyu. Ndokubva vati, iwe unoda kuti uraya here wewe sezvo wakamboita muIjipita uye? Nokuti Moses akambenga uraya muIjipita. Moses ndokuziva kuti vanhu ava havanditendi pavhangeri randinoparidza. Ndokubva atiza munyika iyo sezvinotaurwa neshoko raMwari muNew Testament, Jesu achiti, ndinokutumai savaranda vangu. Pamunenge magamuchirwa, siyai nyasha. Pamusina kugamuchirwa, zunzai tsoka dzenyu, dust, mobuda moenda. Saka akabuda pakati pavo, but akatakura deliverance yavo. Vangani varanda vaMwari vausina kugamuchira, but uine nhamo yauri kuchema? Vakazunza tsoka dzavo, vakabuda pakati penyu. Vakaenda vakatakura kupora kwako kwauri kuchemera nhasi. Vakaenda vakatakura deliverance yako yauri kuchemera nhasi. Zvikwambo zviri kukuchemedza, madhimoni ari kukuchemedza, but deliverance yako yakaiswa muna pastor wawakafuratira, wawakarambira message yake, ukati haugoni kuti tonga ndiyani akakuita mutongi pakati penhau dzedu. Ayakata. Moses akaenda, zvikatoextenda nhamo yavo. Pavaifanira kugara 400 years, vakazogara 430 years vari munhamo. 30 years more dzeextension. Misikanzwa evanhu vasina kugamuchira munhu akatumwa naMwari. Iye Mwari ataura 400 years, but nokuti hamuna kugamuchira wamakatumwa, munoextenderwa nhamo dzenyu. Period yokuchema
inowanda because hamuna kugamuchira Moses waakatuma. Hauna kugamuchira pastor akatumwa naMwari. Zvigopa extension ye-captivity. Iwe ine chiprofita chinoti wakufara kubuda. Muri kudelaya ma-prophecies enyu, muri kudelaya ma-miracles enyu because hamutende mune vakatumwa naJehovha. Nasi make a decision yekuti wese anomira mberi kwangu achiparidza atumwa naJehovha, ndichatenda shoko raanoparidza, nokuti deliverance yangu iri mumuromo wakatumwa naJehovha. Do you believe? Shout a better amen. If you can type a better amen. Ndokugara 430 years. Moses ndokudzoka achibva kwaanga atotanga zvokufudza makwai. Ndopaari kunzi enda utaure naFaro, omutaurire kuti now let my people go. Moses akati naishi vachandibvunza kavana ava kuti ndatumwa nani. Zvikanzi kana vakubvunza zita rangu I am who I am. My name is I am. Tina Mwari anoti ndichava, wandichava. In every situation anoti ndichava, wandichava. If you want healing, the name ndichava, wandichava, it's an open check. Kurati zvaunoda kuti ndive ndozva ndichava. If they want deliverance, I will be their deliverance. If they want healing, I will be their healing. If they want salvation, I will be their salvation. So Mwari ari kuti ndichava, wandichava. Zvaunoda kuti ave in your situation, ndozva achava. Asikati ano ndiri kuinzwa mhepo yaJehovha iri kuti ndauya, ini ndichava, wandichava. Vakakubata vese vachakuregedza. Moses ndokuenda pamberi paFaro, system yaityiwa navaIsrael. Akati ndauya, zvanzi naJehovha, let my people go. Ndoya ndauya nayo masikati ano. I don't want to waste much of your time. Ndauya masikati ano as a servant of the Lord. Zvanzi naJehovha, let my people go. Someone who is listening to me, kune demoni raakutobuda mauri. Zvanzi naJehovha, let my people go. Zvakakuchemedza for a long time. Zvanzi naJehovha, let my people go. Zvakakutambudza kwamakore. Zvanzi naJehovha, let my people go. I have come to face your enemy face to face. Jehovha Mwari asimuka pachigaro, apindira nyaya dzako, auya kuzotenga nyaya dzako, auya kuzokubatsira masikati ano. Haasi Mwari anonyarara. Elijah anoti anetseka navaprofita vaBhaari, anoti mucharamba muine mifungo miviri kusvikira riniko? Kana Jehovha ari Mwari, ngaanamatwe. Kana Farao, kana Baal ari iye Mwari, ngaanamatwe iye. Nhasi let us make a decision. Anopindura nomoto ndiye ngave Mwari. Ndauya nhasi ndichitaura the consuming fire. The God that we save is the consuming fire. Every problem yauri kufesa, taakudedza the consuming fire. Taakudedza moto waJehovha kuti uparadze chese changa chichikuparadza, kuti unyangarise madhimoni ese anga achikuchemedza. Taakudedza the consuming fire kuti idestroye hondo dzako dzanga dzichikutambudza. Ndati taakudedza moto unoparadza kuti udestroye mweya yose yezvikwambo, udestroye mweya yose yekusaroorwa, udestroye mweya yose yekusabudirira, udestroye mweya yose yekutadza kubata zvinobatika, udestroye mweya yose yekusabereka. Kana usina mwana ndinodeclare now, mweya yose yekusabereka ndinotumira moto, the fire of the Holy Ghost. Let my people go. You are coming out of Egypt. You are coming out of captivity. Urikubuda muuranda, urikubuda mukuchema, urikubuda muurwere, urikubuda muutapwa. Egypt is not your portion. Egypt hairambi iri nzvimbo yaunogara. Egypt hairambi yakakubata. System ya Faro hairambi yakakubata. Nhamo yako iri kupera nhasi. Chaikuchemedza chiri kuenda nhasi. Urwere hwako uri kupera nhasi. My doctors have tried but they have failed. I have come to talk to your asthma.
kuti haurambi uri munhu weasthma, haurambi wakabatwa necancer, haurambi wakabatwa neleukemia. Every disease yakakubata, that's the system of Pharaoh isingadi kukuona uchifara. God has sent me today. Let my people go. Cancer, listen to me. Let my people go. Asthma, listen to me. Let my people go. Every demon, listen to me. Let my people go. Mweya kusabudirira nditerere. Let my people go. Mweya kusabata vana nditerere. Let my people go. Mweya kusarorwa nditerere. Let my people go. Mweya kusaenjoya marriage yako nditerere. Let my people go. Ndiri kuzvinzwa right now. People are coming out of Egypt. People are coming out of captivity. People are coming out of bondages. I break every shackle of poverty. I break every chain. There is power in the name of Jesus to break every chain. There is power in the name of Jesus to break every disease. Zvese zvanga zvakakubata zvakutokuregedza. Moses amira mberi kwaFaro. Faro anoedza kuita nharo, but kana Mwari atotaura, nharo dzemweya yetsvina hadzisi kuzoshanda, uri kuzopa buda chete. Hazvinei kune n'anga yavakaenda vakareverera zita rako, n'anga iyoyo zvayakataura hazvisi kuzoshanda, uri kuzopa buda chete nezita raJesu. Nyangwe Faro akaramba, asingadi nezita raJesu, uri kuzopa buda chete. Dati madhimoni achiramba, asi kana Mwari atotaura kuburikidza nomuranda wake, muri kutobuda right now. Mozambique, the church in Mozambique, hear me. Ndiri kubreka machains ose, ndiri kubreka kubata kwa Satan. Church ya Jehovah iri kuzokura, church ya Jehovah iri kurangarirwa. Every minister of the world that is listening to me, Satan akabata church yako kuti itadze kukura. I prophesy church growth. I prophesy church growth. Ndinoprofita kubudirira kwevana vako pasangano nezita raJesu. Yatapapa. Ndinoprofita vana vako havasi kuzova vana vadiki, havasi kuzova vanotambura, havasi kuzova vekuchema. I prophesy dry bones shall live again. I prophesy dry bones shall live again. You shall not die poor. You shall not die young. You shall not die with that status. You are not the last, but you shall be the first. You are not poor, but you are rich. You are not cursed, but you are blessed. I send the fire of the Holy Ghost, the wave from Masai, and this internet are carrying the anointing, are carrying the power, are carrying your deliverance. Simba rokusunungurwa kwako riri kuyerera right now. Simba rokusunungurwa kwako rapinda mu ofisi yako izvezvi, rapinda mu motikari mako izvezvi, rapinda mumba mako izvezvi. Wherever you are watching me from, the power of the Lord is touching you. The power of the Lord is visiting you. The power of the Lord is upon you. I speak deliverance. I speak healing. I speak salvation. I speak prosperity. Nezita raJesu. Nyangwe Faro akabeja, but ndauya neanointing ine nharo inoti vanhu unovaregedza chete. Ndinofara kuti Faro akambodziita nharo, but hadzina kushanda. Bhaibheri rangu rinototi Mwari ndiye aimuomesa moyo, nekuti Faro anga achida kuti azoexperience kukundikana kwake kukuru. Nhamo iri kuita madhimoni achiramba akakubata. Mwari ari kuda kuti uzova nezitestimony. Hayaboketa. Ari kuda kuti uzova nezitestimony. Kune zimu nana riri kuitika izvezvi. Kune zimireko riri kuitika izvezvi. Kune great power iri kuitika izvezvi. The longer the period, the greater the testimony. The longer the period, the greater the testimony. Wakachema for a long time,
but today you are coming. The fire. Wakachema for a long time, but the greater the testimony. Did not create an environment. Yema miracles ikwete madiki, but yet the great miracle. God is opening a great door for you. God is opening a great door for you. Zimirako rako rikupinda mumba mako. Unezi testimony rikumhara pauri. Unezi testimony rikuya pamsoro pako. Wakarwara for a long time, but there is a great miracle. A great door is being opened for you. Right now, Paul anemazgano taura. I not to pray for us, brethren, for God has opened a great door for us, but our adversaries vari kutirambidza. But today I have come kuti Mwari ari kusimuka pachigaro. Simukai pachigaro chenyu Jesu, vavengi vedu vaparare. Simukai pachigaro chenyu Jehovha, vanorwa newe vaparare. Dai Jehovha aibvarura denga, miracle yako isvike kwauri. Dai Jehovha aibvarura denga, healing yako isvike kwauri. The longer the period, the greater the testimony. Makatambura kwenguva zvakwana. But the longer the period, the greater the testimony. I said the longer the period, the greater the testimony. The fire of the Lord is touching you. If you believe it right now, the anointing yacho. Get connected to the power that is moving right now. Get connected to the anointing that is operating right now. Get connected to this great power. Get connected to this great anointing. Get connected to this great move of the Holy Spirit. Kune nyasha dzinoshamisa, kune simba rinoshamisa, kune simba rikuburikira mlife yako. The power of the Holy Ghost. Akaramba zvake Faro. But at the last, Israel yakabuda. And then us, someone who is listening to me, you are coming out. Are you ready to go? Are you ready to go? Are you ready to prosper? Are you ready to receive your healing? Are you ready for a miracle? Are you ready for your miracle? Notenda ere kuti Mwari wangu anokuitira zvinoshamisa. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Ndopa unonzwa Mwari akutaura. Akuti imba imwe nemwe ngaiuraye gwayana. Wesa ropa pamagwatidziro edzimba. The blood of Jesus. Ndore gari notiponesa. And right now I am applying the blood of Jesus. You are coming out if you are listening to me. You are coming out if you are listening to me. You are coming out if you are listening to me. You are coming out because of the blood of Jesus. Ivo vakadeura ropa rehuku panganga. Ivo vakaenda neropa rembudzi panganga. But I am coming to you with the blood of Jesus. Ropa rinotaura zviri better kudarika ropa reAbel. Kudarika ropa reAbel. The blood that speaks better. We are in a better covenant. The blood that speaks deliverance. The blood that speaks forgiveness. The blood that speaks healing. Ropa ra Jesu rinotaura zviri better. The blood of Jesus shall never lose its power. Yekabaya. The blood of Jesus. I said the blood of Jesus. I said the blood of Jesus. I said the blood of Jesus. Now I am delivering people. Receive the anointing. Get ready right now. In the comfort of your home, in the comfort of your office, wherever you are listening me from, I am sending an anointing. Receive it. Receive it. Receive it. Your deliverance. Your deliverance. Your deliverance. Your deliverance. Uchirwara izvezvi. I command that demon to cry out. Cry out, devil. Cry out, devil. Miracles are happening. Miracles are happening. Devil, go. Buddha pari. Varegetse. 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 Nestara Jesu. Yakata. Yanda labaya. Shata papa yanda. Yeta maya. Yanderererevosam. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Tendamari, tendamari, tendamari. I am done with you. May God richly bless you
Mwari wenyasha ngakuropafadze, Mwari wenyasha ngakukomborere, Mwari wenyasha ngakuitire zvakanaka. Ropa iri raJesu rakubata. Your salvation and your healing zvatoitwa naJehovha, zvatoitwa naJehovha. Thank God wherever you are. Tanga kunamata uchitenda Mwari. This service yavinga iwe, you are coming out. You are coming out. You are coming out. Shala babaya. Ye tabaya. Give a hand to the Lord. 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 Chakubata chakukuregedza. Chakubata chakukuregedza. Thank God. In the mighty name of Jesus, I bless you. May the church in Mozambique be blessed. May our leaders in Mozambique, the leaders of our church, may God bless you in Jesus' name. Thank you for the opportunity. God bless you. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you. Amen.